Amen. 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 Sometimes
Chanukom Zimbabwe. Chanukom Zimbabwe. Chanukom Zimbabwe. Tendai chamisa watakabuana she. Tendai chamisa. Yeah.
drug tender, the National Organizing Committee. Walale Moko! Drug tender, I want to thank our journalists. Walale Moko! Chamisa Oye! Gandhi Namisana Tisaka Mabasansere Akuna Munu Asnakumusansere Iwe Pauli Papo Neni Tinabas Tinati Good Mabarakuadu Vakufunitira Kumusha Nikayose Iwe Diwe Unabarakia Mabu Zay Put 23 Augusti And I'm not going to Masimagali. Chamisawe. Mai. Baba. Manu tira manu abini shoka. Sota papa no nas. Ande kuma group kuma family kwenu. Ande kwa mazenu. Kutuwandu wae. Kutumuni kama neshanduko. Tukutumira itikafu. Tukutumira maleti kayo. And I'm going to vote for Chamisa. Chamisa, Chamisa, Happy day. Happy day. Chamisa, Bye. Thank you. My brother Jeff, one song. My brother Jeff. My brother Dave, not national anthem for now. Not national anthem for now. Yeah.
Doctor, put up a friend at Lanika. Mama, Chamisa. Chamisa, I'm gonna make it.
Don't ask me about your church. Cause your mom didn't say.
please. Muga mnega. Yes. Thank you.
Overseer Namburo, and your team, can you please come forward and give us an opening prayer? Chamisa oe! Chamisa oe! Ngapi nagam kumana? Ngapi nagam kumana? Riniko! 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 Apache na wasingadwa chida! Chamisa wapinda. Chamisa we. Thank you. Hatu chile mwako mapaste edu. Munga mdaga. Munga mdaga. Chamisa we. Chamisa wae! Atina ma tifika noise, mishoka! Munwese wa triple C! Gua ino, hati la rei, kurumeke samarwani, uwe ni mishoka! Thank you very much! Tunaptenda mwari, muzwara nasi, hamsoroi, vanore meketwa, advocate Nelson Chamisa, ne utungamiri wose wavano shanda nao tiribudakuti tinyenge tere kuna mwari isu tinotenda kuti nyaya iyi hapana nebakatwa asi mwari murwiri wedu ndiribudakuti ndiverenge inzwi ra mwari ku book ya John chapter number 5 pa verse number 8 Shokora mwari rinoti, and Jesus said to him, Get up, pick up your bed and walk. Ndoda kuti nditaure kuhama dzangu nekushamwari dzangu munyika muno. This is an opportunity to get up, pick up your bed and walk. Pano patashika. Nyaya aisi yava tungamiri ndekuti ane urova hwaainawo ane nzara yaainayo kumba kwake ane basa raari kushaya ane zviri kunetsa muupenyu take your bed get up and walk ndo utori mukana Wekuti patashika tambogara uri pauri 38 years but mumengachiti
ndagara pano kwenguva yakareba. It's time to get up and walk. This is but the season for our nation to get up and walk. Ndiri kutenda kuti tese tikanamata. If my people that are called by my name, if they humble themselves to pray, God says I will hear them from heaven and I will heal their land. Isu tinotenda Mwari unotiitira zvakanaka. Izvozvi patatouya pana, tenda kuti tapauya izvozvi ngakareke kupedzisira. We are getting up, walking, and tiri kutenda kuti future generations, tagadzirira ma future generations, Mwari achitiitira zvakanaka. Ndinoda kuti Apostle Kwenda, mapasta ari pano ose aya, let's agree together. Kuti pano apa kana tikanamata, Mwari wekudenga unotinzwa. Mwari wekudenga unotinzwa. Haleluya! Haleluya! Tisa tinanamata, mangwana seZimbabwe, tinenge takazvinyima kudya, tichinamata kuti pano budi comes for 23. Our prayer point is for 23. Masita baba ne baba tishita baba tinonamata baba taya buka baba tinotumasikatano makorokoto kuzimbabwe makorokoto kutribusi makorokoto kuna pastor advocate Nelson Chamisa musita na Jesu Kristo tibaba na kudanga panabunika tabuna tavamiri Mwari toka uchine mukaka topembera munyika yekwedu Musita na Jesu Kristo. Amen and amen. God bless Zimbabwe. Chamisa hoye. Thank you our overseer. Thank you our pastors. Siyabonga. Twalunga loko. Chamisa hoye. Chamisa oye! Kapi na kem komana? Kapi na kem komana? Donald Trump kana uno kutambira president wedu wanenge mwende ofisi kutanga mswa 24 August Baba wa Chamisa hula mwende Allow me to recognize the presence of President Chissano. Let's clap here for him. Chamisa, I want to recognize the presence of all the ambassadors here present. Your Excellency is there. You are most welcome. Chamisa oye! Chamisa oye! I want also to recognize the presence of all the observers here present. Chamisa oye! Mugobleka? Mugobleka? Ngapi ndakem kumana? Ngapi ndakem kumana? Amito! My citizens, oye! My citizens, oye! Thank you, thank you, thank you, thank you. Chamisa, oye! Chamisa, oye! Kudzinya kutya, kudzinya kutya. Yes. Three minutes. Oh yeah!
masimba enenga haleluya anzi nguva iye yakwana yekuponeswa kwedu nai everybody mururu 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 mukalwe Yeah.
Now we're gonna
Oh,